pamusoro ivakuru vedare ndadzoka kune nyaya iri kunetsa vakomana amene kuti gore rineri tinobunyikina papi ingori kurura ende kuri busy. It's hectic December. This is December to remember. So gara wakalaika panapa tionesane nyaya iri panapa. Pari kupisa nyaya ya madzibaba Nicholas Zakaria pari kunzi kosei Zanupf isina kukwanisa kuisa madzibaba Nicholas Zakaria paHeroes Eka. Ndo nyaya iri kunetsa because pari kunzi ko imi makangonotora chibaba baba makaisa mamwe maartist vaimba vakawanda vaingoita kunzwa yonzi hero status ongodai so chii chakanyatsoitika. Asi kuti munhu anzi national hero panoda zvakawanda here kana kuti chii kana kuti amungotore a celebrity just a celebrity. Pari kubuda this guy political commentator ari kuti zoni so the Zanupf government didn't see it fit to honor the late Nicholas Zakaria, not even a state assisted burial. Maybe the hero status was asking for too much. The silence by the authorities was shocking to say at least. They were quick to accord Soldier Love a hero status and other characters who are an inch to have contributed anything meaningful to this country. The men literally performed to each and every gala since time immemorial. The other time they told us that one must have participated in the war of liberation, but now we have seen characters who were born way after the war being given a hero status. To us the people, he is a national hero. Zvinonyadzisa and it must be called out. Nyarai varume ndo nyaya irimo mumastreets iko zvine zviri kutenderera vedu pari kutoodzana mashoko aya magara mo ko inini nyaya ika handatomboda kutombozvisawo musoro kuti ko zvakanyatsofamba sei inini ina hangu ndakazvitarisa handizozive criteria dzavanoshandisa but I think madzibaba Nicholas Zakaria vakaitawo zvinhu zvakawanda munyika because kutonzi unzi hero ka it's not that easy ka kutonzi iwo ndiwo wakutanga nesungura ndo vakatanga kugadzira sungura kuti tinzi tane sungura munomu vakomana ndo vakatanga kuchibika chinhu ichi kuti chinyatsorwa magitara anosanganiswa so zvinomixwa so zvinomastwa so zvozoita sei ndo vakatanga kunyatsopinda nemusambo iwoyo ndo vapazotanga kuuya imwe generation yevaimbi vachienda vachiita sungura dzavo dzakasiyana siyana but inini izvozvo zvega zvinofanira kungotendwa senyika kuti makatunzirawo musambo wesungura muZimbabwe makatigonera. Thank you so much for bringing sungura. But hapana hazvisi kumborekomendwa izvozvo. Ndiani asina kutamba sungura because that level ringonzi wakaunza sungura vanhu vakatamba vakanakidzwa zvinofanira kungogarirwa pasi zvotendwawo pouchikwa maokoka wopuhwawo ruremekedzo rwegamba. Ndo takatarisa isu ndo watinoti ugamba wacho. But ameno kana ndiri wrong guys, correct me if I am wrong. Ndidzidzisewo tingationesani kuti ayewa madzibaba vakatadza kupuwa hero status because of 1 2 3 4 5 things. Ndonzwisisawo because kudzidza akupere nditoriwo munhu ada kutozivawo but ndiri kuona kunge zvechokwadi apa hapana kupakurwa zviri fair. Paifanira kuitwa something. Maybe are you guys telling us kuti macheso akafa vamupe hero ningirine vanomupa vachimhanya? Why? Vari kutarisa mazita here, vari kutarisa kuti unonyanya kuya kuzanu rally here, chii chiri kunyatsotariswa pakupa mahero status avo because that man anga ari ningirikini aiuya chero magala acho aingouya meno chero kuti maybe vanotarisa face. Ndo zvandakutoona kunge zviri kutoitika kucheka face kuti idzi hadzisi serious idzi hadzina kunyatso ameno handizive kuti vari kunyatsoshandiswa vari kuselekta chii kana kuti munhu wacho anoselekta izvo zvanga ari busy kana kuti vakazvikanganwa kana kuti shoko harina kusvika or he was not part of them kana kuti anga ari kumbosapota opposition pamwe akambonotamba nanatsvangirai kana nanachamisa. I don't know kuti chii chakaita kuti munhu asetwe hero but guys ngauya mucomment section mangu mundionese kuti muri kuionawo sei nyaya.